Ini ndiri mudzimai wechidiki, ndine 23 years, ndave ne1 year ndaroorwa. Murume hake kubva tichidanana ainditi ane bhizinesi rekugadzira maplastic, asi since nditange kugara naye handisati ndamboona achibuda achienda kubasa. Anoti anoshandirwa nevakomana, iye kana dhei raakamboendawo kunomaneja kushop kwake haana. So murume anobhadhara rent ye6,500 rands per month. Ane mota 4. Ini ndakarambidzwa kushanda, asi every month ndinopiwa 12,000 rands yekutenga zvandinoda. Food ndinopiwa mari yekunotenga kana 10,000 rands chaiyo. Asi hatina mwana. Kubva ndichitanga kugara naye akatanga kuti usaite mistake yekuti uite mwana. Anotomeka sure kuti every 3 months anotoenda neni kunobayiwa dhepo. Murume wangu anorara akapfugama usiku hwese, akasapfugama anorara akafunya chisero. Ini sex ndinoiona ka4 pamwedzi. Nyaya iri pakuti ini ndakudawo mwana, saka ndanga ndafunga kusiya, asi ndakanzi ukandisiya ndokufa kwako nekuti ndichakuuraya. Saka ndinokumbirawo kubatsirwa hama dzangu kuti ndoitawo sei nenyaya yakadai. Ini ndakudawo mwana, ende zvinhu zvandisi kuzvinzwisisa kuti murume uyu angadaro pamwe akaromba. Ndoitawo sei hama dzangu.